media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa zukuru ndiri kubva nepa-state house ndiri kubva nekuma-ofisi makuru, so ndoda kuti ndikurumidze ndakuzivisa nyaya yazviri kuitika vazukuru. Handiti so chiteerera kana unga usati wasubscribe paSaindi TV, aiwa mukana uchiripo subscribe, turn on your notification bell kuitira pega pega patinouploada mavideos you will be notified. Handiti ndichitoti maswera sei kwese kwamuri mhuri yeZimbabwe, muri vazukuru vasekuru Saindi. So vazukuru kune nyaya yaitika vazukuru sekuziva kwenyu. VP Kembo Mohadi, handiti VP Kembo Mohadi vane nyaya dzavo dzesex scandal dzanga dzichitenderera zvakanyanya vazukuru mumaplatform social media. Handiti so vazukuru zvatozosvika pakuti mukuru adhisaida kurizaina. Mukuru asvika pakuti aiwa handisi kuda kukanganisa chigaro kana kuti hurumende yeZimbabwe, zviri nani kuti ndirizaini ndibve ndanogadzirisa nyaya dzangu ndiri kunze kwehofisi. Handiti so kutaura kunoku Kembo Mohadi haasisiri vice president weZimbabwe vazukuru. Ndochanda ndiyozokuzivisa zviri kuitika mastreets esocial media ndachiba paState House ndikati regai ndiuye nacho vazukuru vangu muite vekutanga kuziva. So ngatilike nekukomenta our video from Uncle Sam, the only Zimbabwean uncle vanouya nenyaya dzichipisa tichiti chi much love.